Warubhi Rubheni, Rubheni amai werubheni, warubhi Rubheni, Rubheni amai we, kana mai vangu vasipo, ndonorara kwana Rubheni amai we, kana mai vangu vasipo, ndonorara kwana Rubheni amai we Rubheni. Mundiburutsewo pamberi apo mukwasha pane zimuti apo. Okay. Ko matosvika? Ya, ndasvika. Iye wadzimai, murangarireka kuti kana masvika kumba uku monitarisirwa kuzumbu kwangu kuti unenge kwakavhariwa zvakanaka here. Oshomo rinoda chinyepa asi hachitetekere bachiya handichitembeba. Haa, ndozvamunonetsera izvozvo. Seko musingatruste mwana. Muri kufunga tangatadze kuvhara zumbu chete ikoko. Haa, ibvai apa. Chingeko ndozvendikukunyepa inai mewa maoshomori. Mutarise kuti tuteterende tuye twapinda here muzumbumo. Last time twakapinda ba. Twachakurumiwa nochichonge checho chinhu yachandakatora kwakobwe chiye. Chinoruma fani. Alright, ndazvinzwa. Ndichaita sekudaro. Saka mati muri kudzoka nhasi unowo here kana kuti mucharara? Ai, kudzoka nyasi unowo kuita todini kwana iyo munhu iwe. Chingeko ndakunyepa wani kuti amai waBridget kuya hausi kuona ba kana kudya kana kufema. Saka ndoda kuti ndakaona ndotodini nai. Ndoenda nokwaka mukosi uko kwai anoshandira fani. Haa, daddy. Kuti n'anga twenyuka hamusi muchauraya vanhu vanga vachararama here? Mukwane mimi. Munosvika motora tete. Moenda navo kuAll Souls Mission uko. Muri kuzvinzwa here? Ya, hai zvomukutaura zvendizvozvo adzimai. Zvamukutaura zvese kano zvese zvomuchazofunga kutaura futi zvese zviri correct. Saka bhabha yadzimai mofamba zvakanaka ka. Okay. Tochienda here nhai mudhara? Aiwa, mirai mukwasha. One other thing daddy ka. Kana masvika ikoko moziva nyaya dzekutaura handiti ka, kwete kudya sadza nezita rangu. Mukati musuwa moti mukadzi waIngribet. Moti musuwa moti anenge ari kuhura nemuprofita wekumasowe kwavo kwaasingabve ikokuyi. Moti musuwa moti ende kusimba kwaari kuita nemahips ainawo ka, anenge ari kunwa maapetito. No, handidi kuzvinzwa izvozvo. Aiwa baiwe, kutaura zita rako kuita todiniko nyongo. Chinge kwana ganda mutoko wariyo wani. Kana tafunga kuita makuhwa kamutonde ana ganda, kana ana Solomoni, kana kunyaya ana Newton. Ai. Ayewa, tangoti tingoonesana ka. Hai, kona kutya bama yawoshomori. Okay mama, musara bo. Mudhara, ngatichiti dhaka rwendo rwedu runenge ruchiri rurefu. Owo. Aiwa, haikona kutya baba ndiwe takutoenda. Iye wadzimai tetekerai muzwe ka. Iye ndakasvika kumusha uku izvo ndoda kuita ka. Ndakuenda kugadhe redu riye rikuna hana yanjovha. Right. Ndakasvika ikweyo ka. Ndakotarisa kuti rakasoseriwa zvakanaka here. Nokuti last time ndakarima mapuni yangu yakadyiwa nombudzi 35 dzokwamukanda. Saka ndikuda ba kudzokorora same mistake iyoyo. Iwewe. Manje achangodyiwa futi kane mbudzi dzokwamukando idzodzo. Iwe nyongono yakoyo. Dzinozi dzokwamukanda bakani mukando kutodini. Ya. So izvo ndoda kuita kadzimai. Iye dakunesa nesi yangu yorodhead. Noyo fluoride, noyo rosodium, noyo roma. Then kana pachino space manje, ndichaisa dererero munhimbo. Iwewe. Haa, daddy, zvekurima izvi inga ndakakuudzai wani kuti maakufanira kumbochinja. Every year muri kurima madomasi and every year madomasi iwayo ari kutiitisa loss. Inini ndini ndiri kutopinda busy yekusunungura mari yangu yandinenge ndakasungirira. Ndotanga kukupai futi kuti mutenge mbeu. Madii kumboedza kuita jega wenhova kumusika uku. Kana kuita koronyera muchibirawo vanhu zvinongoitawo mamwe makoronyera. Hazvisi zviri nani here izvozvo? Ndo pfungwa dzanguwo. Aiwa ba baby, aiwa ba. Gore rinoda kusosera gadhi rangu nomubaya mondoro, nochibaya tuhure nomupangara. Kuribe kana mbudzi ibodzi inopakanyura ba. Ndadaro ndichaguma urimbowo, chitata urimbo nochikonde konde, ndosanganisa nomajirimono, ndositika kushiri kwese kune zvida kuodya nesi yangu. Zvimbugoto, nhengure, tujiwa nhondoro zvese ndichatusitika ndo handatubata. Wapaona manje. Haa, iwe mudhara, ndakusumudza mota inini. Unopenga here iwewe? Iwe, kusumudza mota utodini he? Wakandosumudza mota yako ichete dombo kupunzumura mbichana. Ndiripo kubhadhara ba here nichinge kundabhadhara wani. Naimi mukwasha imi, makakwana here mimi? Iyo 1 minute yatangomira tichiranana zvatiri kurayirana ndoyamungabva matoita kunge gore rese. Mukwane baba imi, manzwa ka. Vanhu vanenge vakwereteswa tumota twemushikashika vanonetsa stereki. Tichavafonera varungu venyu modzingwa tumabasa itoto twamukuda kushaina nato itoto. Ah, inga munopenga maimi. Have you ever seen a vintage car pamushikashika? Eh? Mota inoika ndakabva nayo kuAustralia uko last week, haina kana svondo ichitsika muAfrican potholes. Mokwane maimi. Ye nyongono nyongono, nyongono nyongono todini? Ndiwe wakandizvara chero kwani wazwaka ndiri bezera niyo benini. Tatadza chii panapa ini adzimai wanguwa he? Mapanda ako yanenge onyenzi. Haiya, uyu ndisatani chaiye. Munoshuwa kuti mungatravel mumota mangu munomu for a whole hour makanyararidzana musingatauri? Rimwe ranga richiimba, rimwe ranga rakatokotsira. Ndatombofunga kuti hamuzivani kaini. Then maakuburuka muchitanga kuita nyaya manje. Aiwa guys, inyaya dzei dzamunozoda kutanga kuita maakuburuka dzamambotadza kuita nguva yese yamanga makagara pasaidi nepasaidi? Aiwa, makazungaira stereki. Iyo mutareo, buruka mumota mangu tione. Ndinoribe basa nazvo bai nokuti imota chere iyoyi. Chingoro chomadhongi avhara zipi ana Mary naDhiki ichi kuti ndo mota chere. Ndipe mari yangu ndiburuke zvangini. Ah, Mari yekuita sei kwachona? Iwe dondisira panapa ndiri vemari kuti ndicheta mapapiro ekumbururuka chero ndokupunzumura. Ndipe mari yangu uko. Okay, it's fine. Ozvimari zvako izvi usare panapa. Ih, ha, Zimbabwe ndaitadza ini. Inyika here inei kana kuti istendi yemunhu wani? Yenewe, doripe basa nazvo ba. Ewa dzimai, fonere gahwa yeko titora panapa noRamborghini Prado yache. Tiende kuona hanzvadzi wangu ano mari dzawo futi. Ha, warume soka.